Pfepa Addis Ababa zvangu akomana ndakabva ndasanganawo nachaplain Phiri napastor Isa ndikati tofamba tese. Unoziva kuti Mwari vanongokuchengeta so. Pese apa ndanga ndiri ndege pandakabva ndasangana nevanhu vekumusha. Kana wakambojaira kushaina uri kumusha kana masangana kunzvimbo isiri yenyu munotoita hama nehama. Saka ndanga nachaplain Phiri vanowaziva napastor Isa on the same flight to England. Apo ndege yanga yakunolenda manje muLondon. Baba tarova almost 9 to 10 hours takananga tiri mudendere tiri mundege. Papa it's my first time kunari kundijoina kupinda muEngland kana kuti UK, but I had mixed emotions, kakufara, kakusuwa, kaexcitement, zvese zvakadaro. Iyo yalenda zvayo ndege paHeathrow. Landing was smooth, pasina kana any problem. Pasaidi pangu papa ine varungu vairi ndovaitiwo kana ndiri mundege kana ndakunzwa kuzi tinorara zvezvo kutoti yowe sina varungu vanhu vaindimutsa achiti uya udye, paunzwa imwe menyu uya udye wandimutsa iwe ndodya. Saka in this is the instance ndakati kana ndege yakunolenda munondimutsa zvakare ovandimutsa takulenda yatoLondon malaitsi ayo ndofunga mutozvonera kuti atosiyana nekumusha aya anenge akati ngwee haana kana kabudget kubaka kwawo malaitsi yaya. Tapinda muEngland and then I was lucky kuti vakandibhukira flight vakabva ndisarudzira window seat nokuti ndo ranonatsoita kuti uone twese tunenge tichiitika maiziya. Imi nyika yakanaka iyoyi hatimbori kuwandisirai kana kunyeperai. Tichange tichiona pamberi kuti nyika iyi yakazotovakwa nevene vayo shuwa. Apa ndakutarisa pascreen ndichiona unongochiona map kuti wakuGermany wapfuura Austria kwakura unongo uchitoziva same time yakutosvika. It might seem over exaggerating, but ndikuitira kune vamwe vasati vaexperience this unogona kutofa usina kana kumboitsika England. Saka ndati ndikuexplainire so that you experience what I experienced. Apa ndege yanga yatomhara, ndege inotombofamba ukasemabhazi nechirungu vanoiti taxing yakuenda patinodzikira, haingoti ichingobhuruka ichingomhara munhu matodzika motojamba mumwe kwake nekwake. Aiwa zvinhu zvemundege zvinenge zvakarongeka, munodzika in parts. Motonzi zone A dzikai ndendege hamungodziki zvichibhubhubhu paya. Ende chimwe chinhu chandakaona panyaya dzekuflya kumaforeign countries, vanhu vari kumaforeign kana kuti European countries they are so respectful. Havaiti chibhubhubhu mundege kana uchiti uchipfuura chero pamusoro ubva apa iwe. No, it's very respectful. Content creator anenge abva kwaMutare, I'm very much into details. Ndege yekuSingapore unoziva kuti uchiona ndege it's a big machine zvokuti pakaipa ndapinda manje muHeathrow maescalator kana kuti masteps anofamba ega. Apo ndatomuEngland ipapa but wangu ndakuenda kupassport control. Akumana uku ndo kunonzi kunopisa manje, hakozi kuita visa zviroti wapinda muEngland. Unogona kudzoserwa apo pinda futi rimwe stairs andida kurapture apo kafesi kangu baba kushinga kati hana yanga iri kutorwa nehana. Ndapedza kudhindisa ndamu UK arrivals ndakadhindisa smart zvakanaka. Ndakutobuda zvangu muHeathrow ndakuona ana Emirates ndege dzinenge dzabva nepaDubai apo. Ndatakurwa zvangu ndakubva muairport. Muri kutongozviona kuti it's cold at the moment muUK, but not that cold zvokuti kunonzi kuchando hako but apa hakusi kutonhoresa zvokudaro. Takutora tichinangisa Heathrow yese tichingori muairport ipapa. And this is London ndiyo London yacho iyoyo inongotaurwa yatinoona mumafilimu, yatinoona muchitaurwa bhora kunzi Chelsea is playing in London, Stamford Bridge ndiyo London yacho. Zvinhu zvese chandakazoona chiri different from kwatinogara. These people vanoita yatinoti attention to detail. Madetail ezvinhu zvavo mukaona malines ari muroad ari visible, uona masigns avo chaivo ari visible, asi zvokukiyakiya ndizvo chaizvo zvokuti unonatsoona patakupinda mutunnel. Imi
pakaoma pamusoro, panenge pachifamba nendege ipapo pamusoro petanel iyoyo. Ndizvo kunyika kweduwo zvako kuZimbabwe hakuna matanel. Tanel tinongorona takananga Joni nebhazi apa unopinda mutanel makusvika muLouis Trichardt. But as you can see, kachinungu kikanyatika. As you can see, mutanel it's a long day tongofamba. Ndirimo zvangu mumota imomo ndakarelaxa ndichifunga uyezve ndichitendawo Mwari nekundisvitsa safely pasina kana any problem. Mota itobuda mutanel takananga takuenda kwatinogara manje. Mukuzviona paraundabout pakatotsveta ndege dzavanenge vasikachashandisi kuti hai dzitaneta nadzo regai tichizishandisa semastatue. Ndinoziva kuHarare tina statue yambuya nehanda, ivo vakabva vaisa ndege yakakwana yakazara baba kuti unenge uchizviona. Apa ndakuenda kunonzi kuLuton, ndokwana ndiri kugara. Kamufambo kubva muLondon unotombofamba. Iyo haisi Trababras bayo, ndima ndatotaura zvemaTrababras here zvakazara. Vanhu vanambonzi producer pinda ngambopai tu coffee kana kuti tutii, vandapuwa tutii twangu ndane tutii twangu ndichimwira iyo maTrababras kunonga hasaina mama dzangu. Iyo imwe Trababras enda utomboni kana munhu akamira achizvitora picture, unenge uchitongozvionera zvako vanhu vachiita go about their business. Tasvika Courtyard Marriott in Luton, ndopatava tiri kugara. Thank you.